Chemedzai. Ndanda kudedza kuti ndikudza kuti pay yako here. Ndawedzera pay yako kubva $30 kusvika $50. Saka ndovamira zvaita. Waramba muchishanda one simba. Ende maita basa mama mufunge. Ende maita unge mafemerwa mufunge naito balance mezi dzangu. Nyaso kuona kuti hazvisi kubalance. Ende maita basa mufunge. Yes mama ka mavumato ndifungidzisa imwe nyaya. Pane nyaya inada kutokuudzai. Iwe mungandituma kwamai rumbu unozozera bhara ravo bye ka. Maitaurwa ndakanzwa vanhu vachitaura. Inobva ndatozoti vachitaura nezita renyu inobva ndatohwa kuti ndimi. Ibva ndanyawaira ndifumba zvinhu zvishoma nezvishoma ndobva ndanzwa vachikutaura. Ende maitaurwa mama kuzoti muzvo ndasina kunzwa. Kwanzi mimi munohura murume ndamugari pamba. Chichi. Inini manje. Vangu vainani pavaitaura izvozvo. Mama vaisataura imi vanga vatona mainetsai vakatotaura zvinhu zvakawandisa zvekutotika ndakabva ndatobva ndatozomira nekuti takatoziva ndimaitotaura. Kutaura izvi une shuwa. Manje kana vanga vaina ana mainetsai ishamwari dzangu handei tinovabvunza iwe uripo utaure zvese zvavakataura vachitaura nezvangu tione kuti vanoramba sei. Handiti manje kana makudaro zvizobudi mushe shuwa azvizonditorerawo mushe pakuti ndinonga ndakuudzai kuti muzive shamwari dzenyu muzive zvekutaura nemafriends enyu. Zvomai kana makuda kuti tinovabvunza zvinozobuda mushe nai mama. Zvinoita zvinotadza nekuita. Iwewe kundiudza handi rudo rwawatondiitira inini. Saka chiramba une rudo rwako irworwo. Inini ndichidhila nevanhu vangu. Iwewe uri kushanda ndione kuine evidence yacho. Wosvika wotaura zvese nezvausina kundiudza zvavakataura ivo. By that way vachashaya kuti woramba sei nyaya idzodzo. Tinoenda. Nekuda kwekuti iwe haunganyare vanava. Kana kuda kuti hanzi zvinozodii. Iwe haudye sadza ikoko unodya rangu repamba pangu ende ndinokutambirisa. Saka whatever chavachafunga hachinei newe. Mamaka asitwa chikwadika dai mangosiyana nazvo mozoti munenge matondiomesera pakuti tinovhunza at least matozoti ndozvavanga vachikutaurai mama ndokumbro dai mangosiyana hamunoti imwe muyedzo mama. It was at this moment that he knew he fucked up.